Manguma Express Padrumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Turumas Media Yakanyanya Turumas Media Yakanyanya Buffet iwe Buffet iwe Turumas Media Yakanyanya Turumas Media Yakanyanya Buffet iwe Buffet iwe Nhasi tiri kupedzisa kachirongwa chiya chemanake ndofunga makaona zvigure nyau paya chinangwa ndechekumisaka kumhirizhonga mudzimba kushungurudzwa kwevanhurume nevanhukadzi kushungurudzwa kwevanhukadzi nevanhurume hanzi ngatigareka zvakanaka mudzimba umu 365 days rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Yes.
zvakawanda zvatinoita muno munharaunda yedu yeNorton, Chegutu neZvimba nedzimwe nharaunda dzakasiyana siyana. Ndichangobata zvinoenderana nezuva ranhasi. Patsungirirai tina councillor vedu varipo, resident councillor vanopa maservices kuvana vanenge vasangana nedambudziko rekumbunyikidzwa kana kubatwa kwechibharo kana madzimai ari kushungurudzwa, even vana baba kana vanakomana. Uye tina gweta lawyer riri patsungirirai rinowanikwa 24/7 munouya patsungirirai pamaoffices edu motaura dambudziko renyu, gweta vanomira nemi kusvika nyaya yenyu yapera kukoti. Also tine toll free number yedu, ndangoti ndamira kure nayo apo pane bhana rakanzi break the silence rinotaura usanyarare, taura, riri apo hameno kana muri kuruona reorange iro. Rine toll free number inoti 08080543. Notoni makarangarirwa makaita zvakanaka. Mune nhamba yemahara yamunofona motaura dambudziko renyu. Unogona kutaura kuti inini handisi kuda kuzivikanwa kuti ndinani, asi panext door pangu pari kumbunyikidzwa mwana. Tinosvika neve-DSD sekutaura kwavaita, hatinonoke, musagarira nyaya, tinokumbirawo mutaure. Uye tine zvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana zvekuti vadzimai vabatsirike. Tinobhadharira vana maschool fees, tinoita zvemikando, tinopa emergency fund mwana abatwa chibharo. Kuti mwana wabatwa chibharo nhasi uwane kuenda kuchipatara, ufanire kuti handina mari yekuenda kuchipatara, unouya patsungirirai tokupa mari yacho wonobatsirwa. Kana muchida kuziva zvakawanda mozotiona apo. Regai ndikukwazisei mose muzita raJesu, amen. Tinoda kutenda Mwari takaungana panapa nhasi tichicommemorata 16 days of activism against gender-based violence. Ndinotenda kuti statistics taanzwa kubva kuna Mr. Jim pavapresenta vachitaura kuti 1 in 3 women between age group of 15 to 49 vanotosangana nemhirizhonga. Tikanzwa futi kuti 40% yemadzimai vakatombosangana nemhirizhonga vari pakati pe 15 and 49 years. Asi isusu kuNational AIDS Council tinotaura nyaya yekudzikisirwa kweutachiona HIV. Tinoshanda zvakanyanya nemadepartments ose anga achitaura panapa. Tinoshanda futi neimwe key stakeholder, handina zvangu kuvanzwa vachitaurwa nezvavo, veZimbabwe National Network for People Living with HIV. Ndo vanhu vatinoshanda navo zvekare, nokuti zvakatoonekwa muno muZimbabwe
kuti gender based violence ikey driver yeHIV. Kana vanhu vakashungurudzana papachitaurwa nyaya yekurohwa, papachitaurwa nyaya yekunyimwa mari nana baba, asi kana munhu anyimwa mari, kana ndarohwa ndichibuda ndichienda kubasa, kana ari mudzimai anoenda kubasa chero anoenda kumusika, ukabva kumba warohwa nemurume, unondoshanda nevamwe varume vaunosangana navo ikoko, vanosvika vachitoona kuti murume wako haana kukwana anga achikurova. Saka ndo pari kubva chihure chakawanda pamhirizhonga, kuti vanhu vanozohura nokuti vabva kudzimba kusina mufaro. Saka tiri kuti ngatifarei tiri kudzimba dzedu. Shoko raMwari rinodaro muna Psalms 133 kuti tarisai muone kunakidza kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Saka rugare runofanirwa kutangira mumba medu, rugare runofanirwa kutangira pauri iwe nevana vako, wozobuda wakuenda. Vamwe tinoona vamwe vafundisi chaivo, ndiri kufara kuti tine vafundisi pano, asi pane vafundisi vanotomira mberi vachiparidza, vamanheru vanga vachigofana nemagokora nemudzimai. Saka tiri kuti gender based violence iri kumunhu wese, asi tose tiri kuda kubatana maoko kuti tidzivirire. 92% yevanhu vari kurarama neutachiona muno muZimbabwe vakaguwana nokuita bonde risina kudzivirirwa nemunhu ane utachiona. Kureva kuti panorepiwa vana zvanga vichitaurwa izvi, hapana munhu anopfeka kondomu kana akufunga kurepa, hapana munhu anopfeka kondomu kana achiita zvinhu zvekumbunyikiza munhu. Saka tiri kuti hama dzangu, ipapo ndo patinosangana nedambudziko rakawanda. Isu kunaki tiri kuti zero new HIV infections, elimination of mother to child transmission. Saka tiri kuti kana kuchinguva nemhirizhonga, we cannot negotiate condom use, nokuti kana mumba chero baba vari positive ndiri negative, handigoni kutaurirana navo zvokuti tishandise condom kana pasina kuwirirana. Saka chikumbiro ndechekuti ngatibatanei secommunity yomuChegutu, ngatibatanei secommunity yomuZimbabwe kuti tigone kubatsirana kurwisana nedambudziko regender based violence. Vanorepiwa ndofunga tambonzwa kuti mapurisa ari pano vachataura. Varipo vamwe vabereki vari kudzimba, isu vakadzi tiri kuti tinoshungurudzwa, asi pane nguva yatinotendera kushungurudzwa kwevana. Mastepfathers vamwe vari kurepa vana vedu vatakaenda navo kudzimba dzavo, asi inini samai ndiri kuprotecta perpetrator kuti tozochengetwa nani. Zvataurwa panapa naNancy Mbaura achiti maoko aya hadzisi cheya, okuti mukadzi anoswera zuva rese pamba asina chaari kushanda chaari kuita. Tiri kuti munhukadzi shanda, usashainirwa nechinhu chinonzi murume, nokuti unogona kurarama murume wacho asipo. Zvanzirarama saasipo ichokwadi. Wona kuti vana vako vari kuenda kuchikoro, ezvino vanhu vari kunetsana nekutukana nemaheadmaster vachiti mwana wangu haasi pabhimu, mwana haasi webhimu, ndewenyu wamakazvara. Saka tiri kuti bhadharai mari yemwana yeschool fees, miramirayiwo semunhukadzi pane vamwe. Haikona kuti panongotaurwa zvenhamo imi mune makaisa musoro pasaidi. Ndo zvimwe zvinokonzeresa mhirizhonga zvokuti hapana mudzimai ngaarege kudzikisira murume wake achindokumbira mari yesauti nemari yemadomasi. Zvinonyadzisa. Pane zvimwe zvidiki zvandinoda kuita semudzimai kuti ndigone kuchengeteka, ndigone kuprotectwa. Uye ngatitaurei nevana kuti chinonzi mhirizhonga chii, nokuti vana vedu vari kubatwa zviweti mumarainum vasingatozivi kuti kumbunyikidzwa. Saka regai ndipedze ndichiti mwana kunyange ari kuECD ngaageze chiweti chake oga, ndokuti agone kuchiona kuti chakakosha. Hapana munhu anozomushungurudza achichibata, azive kuti don't touch zveshuwa. Mwari akukomborerei. Toda kutaura nenyaya yemhirizhonga iyi ndoyatauya pano. Tiri kuti isusu ngatibatsiranei kudzivirira mhirizhonga mudzimba, because ndanzwa kuti 30 years pakatangwa nyaya but mhirizhonga dzacho dzanyanya. Ini manje ndoshanda kuSmart male circumcision. Tiri kuti vana mai vana baba hande tinochochodzwa izvozvo, nokuti takaona kuti kana tisina kuchochodzwa mhirizhonga dzogona kuwanda kudzimba. For example, kana area iyi pakirawa paine minzwa, pakirawa kana paine minzwa pakirawa muri kupaonera, unogona kuona kuti iwe mudzimai anogona kuona kuti pane minzwa apa, but nokuda kweGP unogona kunzi naprofeti uyafugama pakirawa patikunamatire. Iwe kuti utaure kuti hazviiti zvonzwa zvawana kupi izvozvo, ndakakubvisira mari, pane vari kundinzwere pane vari kundinzwere. Saka tiri kuti pakirawa ngapadiridzirwe, pagare pakachena.
ende ukasadaro manje date inomerera iyai inokonza kuti munhukadzi aite cancer. Kana waita cancer pamuromo wechibereko, chibereko chiya chobviswa kana kuti unogona kutorwara. Ende kana warwara manje wena GP yakana yakuuya baba vanenge vakubuda kuti kwemi makwenda kupi futu tawa ainindire genda rebiripati cancer yandinayo yakabvende kwamuri sati kuti tsigira chirongwa chemeo circumcision choita kuti GP idzikire plus tiri paGP papo pane tumwe tunhu tunongokonzeresa like communication mudzimba ngadzigadziriswe. Vana baba ngaturikise vana madzimai edu aya because izvozvo zvinogona kuzokonzeresa kumberuko okoyo inoani mimi. Thank you very much. Isu seNorton Hospital toda kutaurawo pamusoro pegender based violence. Ndonzi Sister Dick Dudzai ndoshandira ku-outpatients department. Zvakaonekwa kuti pavadzimai 3 1 wavo verenganai zvamakagara ipapo 1 2 3 1 wenyu ipapo aka-experience physical or sexual violence. Chizvibvunza kuti ndiani pautatu hwedu. Types of gender-based violence: tine physical, sexual, emotional, economic abuse, child marriage, female genital mutilation, ne human trafficking. Zviripo pama-types abuse. Then impact on health of gender-based violence. Gender-based violence can lead to physical injuries. Ndo zvatiri kuswera kushanda. Vanhu varovana mucommunity, vanhu vachekana mucommunity, kuita basa rekusona vanhu pane kuti tisone nhumbi mubusiness taakusona vanhu nekuda kwegender based violence. Tisadaro zvakashata. It can also lead to mental health problems. For example, depression, anxiety. Ndo zvinogona kuzobuda tikagara tine mhirizhonga munharaunda kana mudzimba dzatigere. Then bullying and violence destroys. Let's report bullying or violence. Vamwe vanhu vanokuvarira mukati vasingazivi kwekuenda kana vasangana nazvo. Kuhospital tine department rape, vabatwa chibharo, vangave vana kana vanhu vakuru. Tine department iroro ramunobatsirwa zvese zvinenge zvasangana nemi, kusanganisira kurapwa, kupiwa PEP against pregnancy, PEP against ma-STIs, PEP against HIV. Saka musakuvarira mucommunity musingazive kuti modi kana zvasangana nemi. Then we have got costs, economic cost. Inokosta nyika zvakawanda gender-based violence. Globally, zvinoda about $8 trillion kubetsera zvinhu zvauya nekuda kwemhirizhonga mudzimba. Lack of reporting. Many cases of gender-based violence go unreported due to fear. Musatye, hazvityisi kumhangara, haisi mhosva yako. Kune ma-perpetrators, haisi mhosva yako, hauna control over them. Iwo kana zvakuvira gona kuripota, ndokuti titotapudza dambudziko racho. Vamwe vanotya stigma, vamwe vanotya retaliation, vamwe vanotya lack of trust in institutions. Waka zvatataura zviya kuti kune department vanototrainwa vanhu ivava kuti vanohandla such cases. Dzikakurukurwa imomo, madzakurukurwa dzinoperera imomo, hadzibudwi nadzo kuenda nadzo panze kunoti zvamavaona vauya vanga vakazonzwa nezuro, vakabhinywa nezuro, kana kuti vakarohwa zvisingaiti nezuro. Hazvisirizvo, zvinoperera imomo mamuri kuripota imomo nemamuri kubatsirwa imomo. Then mamwe ma-causes ekupedzisira, mental health issues, untreated mental health conditions. Mukasarapwa depression lead to gender-based violence. Mukasarapwa anxiety lead to gender-based violence. Substance and alcohol use lead to gender-based violence. If it goes untreated, zvinokonzeresa mhirizhonga mudzimba.
and then kune masocieties vanopa power kuvarume rakawandisa, kuvakadzi zvinozovaomera kuti vamire semudzimai aine confidence zvolida to GBV. Gender stereotypes, vamwe varume vanongobhilivha kuti ivo sababa ndo vane voice chete. Handizvo, mudzimai wenyu anogona kukupai mazano anoita kuti imba yenyu iende mberi zvakanaka. Cultural and traditional practices, vamwe maculture anopractice inonzi female genital mutilation, izvozvo zvinokonzeresa GBV. Social and economic inequality, economic factors such as poverty, unemployment, ne-economic dependence zvinolida to zvinhu zvakaita saizvozvo, nemarererwe akashata. Mwana akarerwa zvakashata ndo vanozoti vakura vaya vanova maperpetrators egender based violence as a way of revenging makuriro akaita asina kunaka. Ndiri kuti kudini, tiri mudzimba umu ngatidzidzei kurera vana vedu zvakanaka, tisavabhula, tisavakurudzira kuita bullying. Ukaona mwana anoda zvokurova vamwe kana kubata vamwe zvisiri right, zvidzore pachiri padhuze. Thank you. Nemi mese muri panzvimbo ino, isu tabva ku victim friendly unit tiri ku Norton Urban. Se Norton Urban tinoshanda nema victims akasiyana siyana, varume, vakadzi nevana. Tine ma offenses edu atinonyanyo specialize anoti iwo rape, tine domestic violence, tine ill treatment of children, uye zvakare tine yatinoti section 70 having sexual intercourse with a young person, and then tine sodomy. Domestic violence, tudango kutendai vanhu vemunharaunda yeNorton kuti mumwedzi watapinda muna November iwoyu takareceive macases mashomanini. Takada kutarisa seNorton Urban macases edu anowandira ku domestic violence ne rape. Takada kutarisa mwedzi wa October na November, kana makambonzwa zvichinzi pane munhu ari kurepa vanhu ku area yeHighfield Farm, kune vanhu vanoiziva, takaita munhu akashungurudza vana nevakadzi vaienda kuHighfield Farm vachinotsvaka huni. Munhu iyeye semapurisa takazokwanisa kuita sei kumusunga. Tamusunga ane mamwe macases anga akaita kumashure uku nema-fresh cases akasvika pa 7 cases, and the first case yaakatanga kutongwa nayo akapiwa 20 years. Saka kwakasara dzimwe 6 cases kumashure. Saka tiri kuti kuvanhu vemuNorton ngatiti pazvaitikira ngatitaurei, and ma-victims akawanda pamacases iwayaya vaive vari vakadzi vakuru chaivo. Chimwe chinhu chinoitika kwatiri isu madzimai, tinoti kana tinge tasangana nedambudziko rape atitaure, but toda kukurudzirai kuti madzimai uyai timhangare. Madzimai uyai kupolisi muripote rape anditika, because parape zvambotaurwawo nasister pane zvinhu zvakawanda zvaunofanirwa kuti uite sei ubatsirikane nazvo. For example, kana uchinge warepwa hauzive kuti munhu akurepa akaita sei, saka une mushonga unofanirwa kupiwa kupi? Kuchipatara. Unofanirwa kuofwa futi chii? Counseling. Ende kuzozvitaura leta zvinonetsa. Chimbofungai kuti murume ozokudze nyaya yaitika kare. Murume anofunga kuti muri kutaura chokwadi here kana kuti muri kunyepa. Saka pazvaitikira ipapo ngatitaurei. Toda kutaurawo futi kuvana vedu vati kurei ava vama 14-15 years. Tiri kusangana nemacases akawanda esection 70. Vana vari kunyengedzwa nevakomana vachinorara navo. Vana ivava vamwe vari kubva vavarayirwa nemacampaigns ese aya atiri kuita. Kana zvaitika vari kungonogara. Zvaitika kudaro vana vari kupedzisira vabata pamuviri. Saka tikakurumidza tauya taripota, tinodzivirira zvinhu zvakawanda. Tinodzivirira zvakawanda, kubatwa kwenhumbu nekudzivirira zvirwere zvepabonde. Se Norton Urban VFU
mumwedzi waNovember tisvika pari zvino muna December takareceiva macases edu mashoma. Domestic violence sestation tinowanzoita macases anosvika kuma40, but nekuda kwemacampaigns ataiita mumwedzi waNovember anga akawanda takakwanisa kureduce crime. Uyezve pamacases erape hatina kana imwe yatati tareceiva. Saka tiri kungotendawo kuti nemi vanhu vemunharaunda muri kutibatsira, muri kureduce crime nenzira dzakasiyana siyana. Tiri padomestic violence ipapo toda kukuyeuchidzai kuti ngatisafungai kuti domestic violence iri pamurume nemukadzi chete. Domestic violence inoextenda ichienda even kuvana vatigere navo, kumagirlfriends edu ayambotaurwa nezvavo aya. Wakatorova girlfriend rinotouya kupolisi rotoripota kuti baba vekumba kwangu vandirova kana kuti vandirepa. Saka nharaunda yeNorton ngatiedzei nenzira dzakasiyana siyana kuti tireduce GBV. Tinokutendai mese. Kumukadzi munhuwo tinoshandawo nemadzimai nevarume. Chinangwa chedu tinoda kuti vakadzi vasarowe. Saka tinotoshandawo nana baba vacho kuti vasarowe mukadzi wake. We prevent and we respond to gender-based violence. Tinotrainawo vakadzi kuchengeta huku. Takaongorora tikaona kuti kana baba namai vari kunetsana takuvapa huku vari 2. Mumwe nemumwe anenge ari kuhuku dzake havachanetsane. Tinodzidzisawo vakadzi kugadzira madetergents zvakasiyana siyana sezvataurwa naGD6 wedu kuti vakadzi ngatisave ana DDC, ana dead chakati chapera. Amen. Pakupreventa kana mukadziwo arohwa tinoshandawo nemusasa neprecious hearts haven nealliance for women and girls. Tinoshandawo nemapurisa neministry of women affairs. Kana warohwa reporta, kana vana baba marohwa reportai, nekuti varume vari kurohwawo nevakadzi. Imagina kuti unoda kuti mwana wako azokura ari baba zvauri here kana kuti ari amai vakaita sewe. Thank you. Zvikuru tichitenda ministry of Women's Affairs nechiitiko chakadai chekucelebrate the 16 days against gender-based violence. Ini ndinoitwa Dr. Abigail Magwenzi, ndiri founder weFASA Rehabilitation Center. FASA yakamirirawo iyo kuti fight against substance abuse and addictions. Zvichireva kuti kunharira view kunotova nechipatara chiri kutoadmita vanhu vari kuya kuzorapwa nekuda kwekutora zvinodhaka. Tiri kuona kuti pama-clients ese ariko kufasa izvozvi hapana kana one achiri mumarriage. Pane munyowani akatosvika izvozvi ndiye ega ari mumarriage. Unobva wanyatsoona kuti kana munhu achitora zvinodhaka, ungava mutoriro, tumbwa, mbanje, bronco, zvakasiyana siyana zvakadaro zvinotoaffecta mamarriages. Uyezve munotoona kuti varimo vacho vazhinji vacho nekuda kwekutora zvinodhaka vanosiyira zvikoro panzira. 4th year university student anenge akupenga nekuda kwekutora zvinodhaka. Manager or a chartered accountant anenge arimo nekutora zvinodhaka. Iko zvinoti nemumwe akabva mustreet arimo ari kutora futi zvinodhaka. Saka chinhu ichi chinopinda mudzimba dzese nemumabedrooms ese. Mobva maona kuti mubedroom chaimo hamuchisina rufaro. Mukitchen munobikwa namai chikafu chachishoma nekuti baba vanenge vakuita zvakawanda zvinokonzeresa kuti kana vanga vachiunza mari amai vachiunzawo budget rinobva rabhenda. Saka toda kuti titi statistics atiri kunzwa kunzi 1 in 4 women has been a victim of gender-based violence. Ichokwadi ichocho kuti kana takamira tiri 3 vedu out of 4 vanga vari victims e gender-based violence. Saka toda kuti tiri kuti masikati ano isu sevanhu vakamirirana neharm reduction pillar inorapa vanenge varasika pfungwa nekuda kwekutora masubstance. Tiri kuti chiitiko ichi chakanaka.
isu tinozvidhila nazvo ne4 ways kufasa kurehabilitation center. Kurapa kwatinoita kuti pfungwa dzidzokera panzvimbo, kurapa pfungwa medically, which means panenge paina psychiatrist anenge achipa diagnosis obva ati munhu uyu, mukadzi uyu kana murume uyu anga aine zvimwe zvanga zvakarara mumwiri yake zvakazosimudzwa futi nemadrugs, obva arasika pfungwa. Saka tina psychiatrist nemapsychness netimu ravo. Pila redu rechi2 ndere psychosocial support. Tinenge tina psychologist anenge aripo achibata basa kugadzirisa behavior. Atimuke tichinotsvaga mbanje, atirwe mudzimba nemadzimai. Number 2, kunenge kuine social worker, kunenge kuine occupational therapist anodzidzisa mabasa kana munhu abuda, kunenge kuine macounselors. Pastor Green vari pano ndo chaplain wekufasa, ndiye counselor uyezve vari family therapist, kuyananisa kurwa kunenge kuchiitika, mirizhonga, kusapindirana kwemafamilies, zvikuru sei mahusbands and wives nemaparents nevana vavo. Pozoya rimwe pira rechitatu remhuri, isusu vanogara navo. Hatifanire kurega zvinhu zvichienderera mberi zvinenge zvichikonzeresa confusion ne-emotional violence, physical violence, zvinokoza mental disorder kune munhu. Wekupedzesera is spiritual. Isu kufasa hatingogadzirisa munhu nekurapa chete, tinobva tamupa Mwari azive kuti akasikwa naMwari. Because tinotenda kuti munhu ya first and foremost a spirit, uri mweya, living in a body, uchigara mumwiri with a soul, uine mafungiro aunoita. Saka nyaya dzese dzekudhakwa idzi dzinotangira mukuinitiatwa neshamwari nevamwe, uchingonzi chimboedza yogumisira watova addicted zvekuti hauchagona kuita chinhu usina kumwa kambwa, hauchagona kuita chinhu usina kuputa mbanje. Saka ndo dambudziko ratava naro senyika. Asi hurumende yedu, tinoda kutenda president vedu vakaresponda neZimbabwe multi-sectoral drug and substance abuse plan ya 2024 to 2030. Ndo yatiri kutedzera iyoyo, ichitibatsira kuti tikwanise kuita ma-community awareness, ma-support services kupa kune ma-victims kuti vabatsirike. Ndichipedza ndichiti Fasa Hospital iri kubatsirawo community, nekuti ma-rape victims angachataurwa aya nemapurisa. Isu nechipatara takabvumirana kuti vanouya kufasa vachiona ma-psychologist for free, because ma-psychologist anenge auya kuzobata basa pafasa nemanesi acho nema-psychiatrist. Saka vanokwanisa kubatsira mudzimai wese anenge akarepwa kufasa for free. Uyezve tatora vana vakati wandei munharaunda muno mucommunity vatiri kurapa pasina chavanobhadhara, nevamwe vari kungobvisawo zvimwe zvinhu in cash and kind. Saka kana uine crisis kumba kwenyu kusiri kugarika, kuine munhu ari kukonzeresa violence, anogona kunge ari mwana wemadrugs ari kurova amai, mwana ari kurepa, tine kesi iripo ari kurepa amai, zvinotowanika izvozvo. Saka madrugs anoita kuti munhu akanganwe kuti ndiri mwana wobata amai vake. Saka chinhu chapinda munyika chatinoda kuti munhu wese tisimuke tirwise chinhu ichi chinonzi drugs and substance abuse. Ndinokuchingamizai muzita raJesu. Amen. Right, ndinoitwa Tapiwa Ndoro, ndinobva ku Set Aside Transformation Center, ndiri life coach. So as life coaches panyaya ye gender based violence, tinotarisa chikonzero chaita musoro uteme. Tinotarisa chikonzero chiri kukonzeresa GBV, nekuti baba kuti vazonodhakwa haisi nyaya yekuti vangosangana nedoro ndobva vanwa. Pane zvavari kunwira doro, pane zviri kuseri kwekunwa doro, pane zvavari kuhwanda nazvo kuburikidza nedoro. Saka tinozvitsvaga izvozvo, then kana tazvitsvaga totarisa isusu tinodhila neyatinoti mindset, kuti uve pauri nhasi is because of your thoughts. Zvawakafunga kare ndo zvakusvitsa pano nhasi. Saka tinotarisa zvakare zvese zvawaifunga zvese kusvika pauri izvezvi inyaya yekuti mafungiro ako. So tinobata mafungiro ako, totarisa kuti are you thinking positively kana negatively. Saka kuti uve munhu pavanhu unofanira kunge uri ku the positive side. Tiri kunzwanana?
Saka nyaya yakakosha ndeyekuziva mafungiro ndo anofanira kuti achinjwe. And unochinja sei mindset. Mindset inochinjwa. Zvakangofanana neswitch chaiyo yemumba on and off yayo. Nhasi chaiyo unokwanisa kutochinja mindset yako kubva nhasi zvichienda mberi. Saka isusu as life coaches tine atinoti speed coaching yekuti 5 minutes nogona kunge tatopedza newe taakuziva kuti tokubatsira sei. Saka nhasi ndauya pano kune vanoda kana vangangode whether uri victim yeGBV kana zviri kunetsa 5 minutes is enough kuti tizive kuti totangira papi. Thank you. Manake kune vanga vasingazive mangozvinzwira kuti kune manake all the way. Tiri manake pazvese hapana kwatinosarira. Zuva ranhasi muri kuriziva nezvarakatakura 16 days of marching of gender-based violence, GBV. Zvairi GBV manake atora mukana wekuti tizivisane uye tizivane kuti iwe neni tine basa. Kana tichiti tine basa, manake ane basa newe, iwe une basa na manake. Pandiri kuti une basa neni ndepekuti uye kuna manake umbonzi ubikwe maringe nezvauri. Tamboudzwa vataura vakawanda vachiti mukadzi munhu. Zvauri mukadzi munhu kuzviregerera wega nemaoko ako, kuzviregerera wega netsoka dzako, kuzviregerera wega nepfungwa dzako. Zvimwe zvinhu zvatinazvo hazvidi kudzidza. Mangonzwa ndichinzi doctor, asi mukada kutarisa zvimwe zvinhu zviri pavanhu, zvimwe zvipo zviri pavanhu hazvina udokta mukati, hazvina dzidzo, zvinongoda pfungwa, zvinongoda simba kuti urambe kudhererwa nechinonzi poverty, urambe kudhererwa nechinonzi nhamo kana tochireva, nekuti ukaipfekedza nhamo bhachi inokubereka. Saka tiri kuti vakadzi vanhasi nevarume vanhasi manake mangoiona ine vakomana, manake ine vakadzi, manake ine vana vadiki, haina zera, inongori chete nemunhu wese kukubika. Kana tichiti kukubika tinorora kuti tinokunzvera pane chipo chako. Hatinei nedzidzo yako asi tinonzvera zvipo. Tozvibika zvipo izvozvo kuti zvireve chinhu. Tozvibika zvipo izvozvo kuti zvishandure upenyu hwako mangwana. Saka zvakwauri pamanake maprojects ese tinawo. Zvese tinazvo manake ine madokta amangwana. Mangonzwa kuti ndiri dokta, asi manake ana dokta ove mangwana vatiri kubika. Mangonzwa zvakare kuti handiti muri kuona zviri kuentertaina izvi. Imanake yakangofanana nekuti kana taona kuti wabhekana nekuku tinombofara tiri kukuku, asi tichidzinga chinonzi gender-based violence. Tinenge tichidzinga gender-based violence nekuti kana wakafara mupfungwa without stress wakakwana, kana wakakwana hauna chinotakura senhamo, hautombofungi kuti mangwana angu achaita sei, unozviziva ndakazvibika kare. Hazvingouya mahara, zvinouya nechirevo. Saka ndofunga mawana mukana president vedu vakatipa mukana wakanaka wekushandidzana navo kuti tikumbe chinonzi munhu. Kana usina chinhu hauzi munhu. Munhu izwi rinoreva chinhu chimwe chete. Kana uri chinhu uri munhu. Kana uine chinhu uri munhu. Saka tiri kuti manake ako ngaave manake acharumbidza nezvawakabata, nezvauri kuratidza. Ndafarira song iyi, ndinogara ndichiifarira nekuti inokudzidzisa kuti isusu vakatakura mimba tisu tine madzudzo akawanda mumimba iyoyo. Tinoburisa zvinovava,
tinoburitsa zvinotapira. Asi mukuburitsa zvinovava nekutapira, samai uripo pakuumbiridza mwana wako abude aine mangwana akanaka. Mupe mukana wekuziva ramangwana rake. Mupe mukana wekumudzidzisa zvakanaka, wekumupa a solution upon every problem. There is no problem without solution. Saka ukaona kuti mwana wako idofo, mupe chinoita kuti aenderere mberi nepfungwa dzake. Ukaona kuti mwana wangu ane kwaari kuwira, mutsvagire chinomupa mangwana ake chisingazonetsa. Tine ma-stakeholders akawanda. Tinana Tsungirirai vari pano, tine NACI iri pano, tine FASA iri pano, tine social welfare yegovernments isingabhadharise, inongoda pfungwa dzako. Saka ivavo wana paunokwana iwe semudzimai wanhasi. Ndafarira zvigura zvanga zviri pano, Nyau Dance. Ndakufarirai, ndanzwa kukufarirai. Asi mukati mangu muri kuti kana paya pamunotamba zviya zvamanga muchitamba, dzidzisanai kuti GBV, gender based violence, ngaisare pakutamba zvamanga muchitamba zviya. Dzidzisanai kuti kupema kuye ngakuzouya vanhu vandinakidzwa nekutamba, kwete kuti nditange ndavatyisidzira kuti ndizopuhwa mari. Zivai kuti kana maita zvinyawe zvenyu munge muine pamakamira napo. Isu manake tine ma-projects. Saka chinyawe is more like a game, it's more like a hobby, it's more like an art yamuri kutiitira. Saka ivai nezvemangwana zvenyu zvekuti mabva kubasa mozonopractice zvinyawe. Tinotambira zvese. Hatina iri manake pazvese. Mangozviona ndiri mubati wezvose nharo nezvine nharo. Ndo zita rangu, ndine nharo nezvine nharo. Ka-engine kanonzi kabhodhi kadiki, but zi-engine rinenge zi-V12. Aiwa neiwawa ndinoti aiwa ndingapedzere nguva vakuru vangu vari kuteera mumashure mangu. Aiwa mangozviona, vanoda kutiona tinooneka, tinobatsika. Thank you. Masikati akanaka. Masikati akanaka. Toda kucherechedza our event directors, our esteemed guests, vanosanganisira senior management yeNorton Town Council, government ministries here represented, vanosanganisira Ministry of Women Affairs, Ministry of Youth, Ministry of Health, Department of Social Development, Public Works, Home Affairs also represented by ZRP, National AIDS Council, nevamwe vakawanda vandasiya, vana baba nana mai, vana vechikoro, all protocol observed. I am greatly honored to address you at this year's 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence commemorations. At our district launch being held in Norton. The 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence holds significant importance in our calendar of events as it serves to call for action for the prevention and elimination of violence against women and girls. Secondly, to raise awareness of the impact of gender-based violence and mobilizing action to end violence against women and girls. Thirdly, to enhance stakeholder collaboration to prevent and respond to GBV. Fourth, to
to strengthen accountability, to prevent and address gender-based violence, and reinforce the principles set out in the national, regional, and global normative frameworks on gender, such as the Beijing Declaration and Platform for Action and Sustainable Development Goals. This year's national commemorations are being held under the theme Towards 30 Years of the Beijing Declaration and Platform for Action, Unite to End Violence Against Women and Girls. This theme aligns with the 13th anniversary of the 4th World Conference on Women and adoption of the Beijing Declaration and Platform for Action. Additionally, in the same year, 2025, a 10-year milestone will be reached towards achieving the Sustainable Development Goals of the 2030 Agenda for Sustainable Development. This theme is a call to all member states to take positive steps towards realizing the aspirations of the declaration and to critically reflect on the efforts made towards eliminating violence against women and girls since the coming into effect of the Beijing Declaration and Platform for Action in 1995. Indeed, since the adoption of the Beijing Declaration and its Platform for Action, Zimbabwe has made remarkable progress in advancing gender equality and women's empowerment, including the promulgation of progressive laws and policies with specific provisions to end GBV. These include: number one, the Constitution of Zimbabwe, the supreme law of the land, which provides for the protection of human rights, including the protection of women and girls from all forms of violations such as gender-based violence. Second, the Domestic Violence Act of 2007, which aims to protect individuals from domestic violence and provide legal recourse for survivors. We have the mandatory sentencing of rape and aggravated indecent assault, which aims to deter sexual violence through a minimum of 15-year prison sentence. The Marriages Act, Chapter 5.17 of 2022, which sets the minimum marriage age at 18. We also have the Education Act, Chapter 25.04, which prohibits the expulsion of pregnant girls from schools. The Children's Act, which criminalizes harmful socio-cultural practices such as pledging of girls into marriages. The Data Protection Act 12.07, which addresses gender-based violence in digital spaces. Last but not least, the Labor Amendment Act, Chapter 28.01, which addresses workplace sexual harassment. Most importantly, in 2021, the government of Zimbabwe committed itself to end GBV by officially launching the first ever high-level political compact on ending gender-based violence and harmful practices 2021 to 2030, which was signed and launched by His Excellency the President as a demonstration of political commitment to eliminate violence against women and girls
and harmful practices in Zimbabwe. Ladies and gentlemen, despite the progress made over the past 3 decades, we continue to witness alarming rates of gender-based violence. The multiple indicator cluster survey has shown that 42.5% of women have experienced physical or sexual violence in their lifetime. These cases and statistics are not just numbers. They represent our mothers, sisters, our friends, fathers, brothers, and sons, and daughters whose lives are irrevocably altered by gender-based violence. Each story should therefore be a stark reminder of the urgent need for collective action. In that view, I implore all stakeholders to take positive steps to create communities where violence is not tolerated and where every individual is treated with dignity and respect. This calls for the nation, Mashonaland West Province, and Chegudu District in particular, to reinvigorate efforts in the fight against the GBV, to recommit to the principles set out in the Beijing Declaration and Platform for Action and other related regional and international frameworks aimed at combating violence against women and girls. Strengthen multi-sectoral response to GBV and ensure access to comprehensive gender-based violence support services such as health care, legal assistance, and counseling services. To put in place programs that empower survivors to stand against violence. Also to strengthen male engagement, redefining harmful notions of masculinity that perpetuate violence while fostering a culture of respect and equality. Let me also hasten to say that our emphasis on male engagement does not mean that only men are the perpetrators of GBV. We have also noted with concern a troubling increase in gender-based violence perpetuated by women against men. It is essential to emphasize that GBV is unacceptable in all its forms, regardless of who the perpetrator may be. Violence against any individual, irrespective of gender, undermines the very fabric of our society and perpetuates a cycle of harm. On that note, I want to encourage individuals, families, and communities in our district, in our province, and the nation at large not to be just spectators in the fight against GBV. Creating a society free from violence is our collective responsibility. Our cultural values and practices have never at any time condoned violence, but we have some unscrupulous individuals in the communities who are hiding behind culture to justify acts of violence. The time to stand against such individuals and demand that they account for their acts and change societal attitudes, norms, and behaviors that fuel GBV in our families and communities is now. As government, we remain committed
to ending GBV in all its forms. Several efforts are being put in place to ensure that GBV prevention and response services are accessible to everyone, even in the district of Chegutu in Mashonaland West. Indeed, economic empowerment of women is integral to any sustainable approach to eradicating gender-based violence. The Ministry of Women Affairs continues to implement robust women's economic empowerment programs through facilities such as the Women's Development Fund and the Community Development Fund, which avails collateral-free loans to women. In addition, the Zimbabwe Women's Microfinance Bank also provides accessible women empowerment financial packages. To ensure access to holistic services by GBV survivors, to date, the ministry and its partners have established 18 one-stop centers and a total of 20 GBV safe shelters in various provinces and districts of our country. The government will continue to work tirelessly to put in place more of these GBV service centers in every district of the country. As we encourage all survivors to utilize these facilities, I want to take a moment to applaud the work of our partners who are complementing government efforts in operationalizing the one-stop centers in this province and across the country. We also urge additional partners, particularly those in the private sector, to come on board and support our initiatives in sustaining these vital structures. In this context, I would like to take a moment to acknowledge the vital role played by traditional and religious leaders in both preventing and responding to gender-based violence. Your influence within the community is profound and invaluable. As trusted figures, you have the unique ability to shape attitudes and behaviors, fostering supportive environments that empower individuals to speak out against violence and to seek help. Your leadership can inspire communities to develop their own systems and strategies for addressing GBV, promoting a culture of respect and equality. By engaging in open dialogues and challenging harmful norms, you can help to dismantle the societal barriers that often prevent survivors from coming forward. Your commitment to advocating for justice and support not only uplifts those affected by violence, but also strengthens the entire community. Ladies and gentlemen, allow me to conclude by urging each of you to take action against GBV within your spheres of influence, whether through advocacy, education, or simple acts of kindness. Every effort counts. Together we can create a world where every individual can live without fear of GBV. I thank you. Program yedu yafamba zvakanaka kubva ichitanga kudzamara yanopera. Zvino ndauda kutenda even stakeholders vamira nesu kuti chiitiko ichi chisvike pakubudirira kwachaita nhasi. Tinotenda Pastor Green, Women Affairs, Manake Band, Department of Social Development, Ministry of Youth,
Women in Business Association, Tsungirirai, Anak, Tamira Nashe, Vaboku Ministry of Health, ZRP, Nyau Dancers, Vaku Mukadzi Munuo, Vekufasa, Manake Empowerment Trust, ne our guest of honors, na Pastor Vedu. Taingotenda nezuva iri nekuti musipo imimi dai zuva iri risina kufamba zvakanaka. Tabenefita sema residents sevana vemuNorton. Tichifara nesu Norton Town Council tichiziva kuti vana vedu vanzwa murayiro nekwavanokwanisa kuwana maservices kuti vabatsirike tiwane kudzora gender based violences mucommunity yedu. Nesuwo vana vemuNorton ndinotaura ndichiti ngativei avaiti tisangonzwa tisangoavanzwi bedzi patinobuda muzuva ranhasi tichidzokera mucommunity ngatisvike tichidzidzisa vamwe nezvezvatanzwa tichivaudzawo kwavanokwanisa kuwana maservices nekwavanokwanisa kuripota kuti tese tifambirane nebumbiro ranga ripo muzuva ranhasi kudzora macases egender based violence. Naiwayo mashoko ndaingoti matendwa mose muva nezuva rakanaka. Ndinovimba madzidza zvakawanda muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.